Ngandibereke mapudzi ayo omweya mutsvene ohunhu nokururama nduramo nomwoyo chena Izvo zvose zvorutendo nezvorudo norufaro. Izvo zvinhu ngazvikure mumwoyo nenguva dzose zvindiyamure ndidzure kwose uku kumanikwa kwousinu nokwetsino nokwezvinhu zvinobvako. Hongu, Ishe nganditunge ndivewo anobereka ndivavarire kuwana zvosewo zvakarurama zvigorega kuzorambwa hwose unhu nadzo tsika. Amen. Pachipamwe hama, nhasi uno tiri pana 2 Samueri chitsauko chegumi nembiri 12 verse 16 to 25. Kutadza kwaDhavhidhi Zvibereko zvezvivi. Kutadza kwaDhavhidhi zvibereko zvezvivi. Makambonzwawo nguva dzose pandinenge ndichiparidza ndichitaura kuti inini pane yose panenge pachinzi pakaberekwa munhu wenyama neropa panenge pachireva zvibereko zvemweya zvatinotaurirwa naJohani Mubhabhatidzi zviya zvichinzi zvibereko zvokutendeuka. Asi pane zvimwewo zvibereko zvekutadza sezvatiri kutarisa nhasi. Nekuti vanhu imimi munozvara chivi. Pazvibereko zvenyu zvenyama muri kuzvara chivi. Handizive kuti mweya wei upi uri kukutungamirirei kuti muite zvibereko zvegehena izvi. Zvibereko zvokutadza, zvibereko zvousatani, zvibereko zvoudhiyabhori, zvisiri zvibereko zvinoenderana nekutendeuka. Zvinotikatyamadza kuti vanhu vanozviti ndevaKristu vari kubuditsa zvibereko zvakadaro. Huyai tiverenge kubva pavhesi 16. Jehovha akarova mwana wakanga aberekerwa Dhavhidhi nomukadzi wake waUriya. Muri kupanzwa ka? Hazvina kunzi mukadzi ndewaDhavhidhi, nyange Dhavhidhi akanga amutora semukadzi wake. Kana mukadzi wake uya waakanga atora kunani? Kune iri benzi rinonzi chii? Rakanga rine zvipfuwo zvakawanda here? Rainzi Nabhari. Muri kunzwa? Mukadzi waakatora kuna Nabhari ainzi Abhigairi akanga ari wake here? Akanga asiri wake ndewa Nabhari. Asi nokuda kwokuti dzimwe nguva ndevedzinza rimwe chete, ndevekwaJudha, Judha, tingazvigamuchire kuti aiwa, Dhavhidhi wakatora mukadzi wei wehama yake, saka hapana chakaipa. Asi tiri kuona tsika yekubuditsa zvibereko zvakaipa, zvibereko zveudhiyabhori munani? Muna Dhavhidhi. Iko zvino zvasvika panguva yakaipa manje. Zvasvika panguva yakaipisisa. Dhavhidhi uya haasina hanya naMwari. Umambo hwapinda mumusoro make. Chaakungoda kungoita ongoita zvake nyange zvakaipa. Hukuru hwake hwainzana nehwaSauro. Sauro anga atori nani. Uyu anozvidza Mwari directly. Muri kupaona ka? Zvino zvaakanga ariye musarurwa waMwari tingagoti kudii? Ngatiende mberi nemashoko. Naizvozvo Dhavhidhi akanyengeterera mwana kuna Jehovha, akazvinyima zvokudya, akapinda akavata pasi usiku hwose. Zvikakubatsirei? Uri kunamatira chivi kuti chibudirire. Muri kupanzwa? Uri kunamatira chibereko chechivi kuti chibudirire iwewe. Wakambochiwana sei chibereko ichi? Kwanga kusiri kuzvidza Mwari here kwawakaita pakutanga? Ukaendera mberi nemufungo wako, wakazvikudza kupfuura Mwari. Wakabereka muchero uyu. Nhasi unohwa kuti Mwari ngaachipindira pachibereko chechivi. Vhesi 17. Vakuru veimba yake vakasimuka vakaenda kwaari vakada kumumutsa pasi, asi iye wakaramba akasadyavo zvokudya navo. Zvino nezuva rechinomwe mwana akafa. Varanda vaDhavhidha vakatya kumuudza kuti mwana wafa, nokuti vakati, Tarirai, mwana achiri mupenyu, takataura naye akasateerera manzwi edu. Zvino uchatambudzika seiko kana tichimuudza kuti mwana wafa? Asi Dhavhidhi wakati achiona kuti varanda vake vanoita zevezeve, Dhavhidhi akaziva kuti mwana wafa. Dhavhidhi akati kuvaranda vake, Mwana wafa here? Ivo vakati, Wafa. Ipapo Dhavhidhi akasimuka pasi, akashamba, akazora mafuta Akafuka dzimwe nguvo, akapinda mumba maJehovha, akanamata. Ipapo akaenda kumba kwake, akakumbira zvokudya, vakamupa akadya. Akandopinda mumba maJehovha mushure mokunge mwana afa. Chii chiri kuitika? Kuchema chivi ka? Muri kupanzwa ka? Kubva musi David waatanga kuchema, zvabuda zvichinzi ari kuchema chi mwana. Asi haasi kuchema mwana panyama. Ari kuchema chivi chake chaakaita. Wakanga usingadye achiumburuka mumadota, achizvimwaya mavhu, achiita sebenzi pamberi paMwari. Nokuda kwekuziva kuti chivi changu chakadzama. Muri kupaona ka? Saka pari kunzi paye ainamatira mwana kwete. Ainamatira chivi chake kuti Mwari amuregerere. Kufa kwomwana ndokufa kwechivi, ndokudzikinurwa kwake kwaDhavhidhi. Zvikanzi wakazora mafuta. Anozora mafuta ndianiko kana asiri Mwari? Haazi Mwari anonatsa here? Haazi Mwari here anoropafadza? Haazi Mwari anointa here? Kwaanoita kuita sei? Achaziva munoziva Shona inombondivhiringa futi. Kwaanoita neShona imi muchidudzira mega ikoko. Zvikanzi paakanointwa akapinda mutemberi. Zvikanzi wakageza wakatsinza hanzu dziye dzedze dzasviba ka wakapfeka hanzu itsva kwava kuita sei kururama kupfeka kwake hanzu dzakanaka kuti apinde pamberi paJehovha kwava kururama kawo akabva azodzwa namafuta kwakuchinomira pamberi paMwari iko zvino izvi Hatingoenda kungonomira pamberi paMwari tine zvivi, tichivanza zvivi zvedu kuna Mwari. Hazviitike. Mwari anoona zvose zviri mumwoyo medu nemimufungo yedu. Anoziva kwose katinotadza, nyange tisingazive kuti isu pane chatatadza. Saka tinofanirwa kuzvinatsa. Icho chinhu chekuti muzvinatse, chibatisisei. Nekuti ndichataura pamusoro pemasabata, ndichataura pamusoro pesvondo. Chibatisisei chinhu chekuti muzvinatse ichi. Munoda makereke? Of course makereke enyu akatsokodzerwa nemadhiyabhori. Ndinozviziva kuti munotogara ana dhiyabhori pachavo. Makanzwa zviya zvakanga zvinzi Jesu akapinda musinagogo yakanga iri panyika yekwake yeNazareta here kana kuti yepaKapenau. Zvikanzi pakaonekwa munhu akanga ane dhimoni arimo mukereke wavaipinda naye mazuva ose vachiti brother brother brother. Asi nemusi wakapinda Jesu, dhimoni rakazviratidza pachena. Ndozvakaita makereke enyu kusviba kwaakaita. Asi chimwe chinhu chandinokurayiraiko rairawo muzuva ranhasi kuti musafe makaisa chitunha chemunhu mukati mekereke yamunonamatira. Kuzvidza nzvimbo yamunonamatira zvangofanana nekuti mamamira zvenyu papurupeti. Murikuona? Hazvina basa kuti ainamata sei, hazvina basa kuti aitenda sei. Munhu tsvagirai kumwe kwamunoitira izvezvi izvi. Nzvimbo tsvene nzvimbo tsvene. Zvino kana makusanganisa zvinhu zviviri izvozvo, zvinhu zvaSatani nezvinhu zvaMwari, pachava nechakanaka here? Tarisai munhoroondo dzenyu dzamunadzo dzamakapuwa naMwari idzi mukati meBhaibheri. Munzwe painzi kana munhu akabata chitunha abata chinhu chakanaka here? Zvino zvamunotora chitunha mouya nacho mukereke, nyangwe zvitunha zvevanhu vaya vakanga vasina Mwari, makutongozvipawo mukana wekuti zvingopinda mukereke. Zvinonatswa here mukereke imomo? Pane chitunha chinombonatswa? Chitunha chinotosvibisa kereke. Imi ndimo mamakuya makunamatira imomo. Mweya yenyu yakamboita seiko chaizvo vanhu mimi? Hamudi kuteerera here? Hamudi kuponeswa here? Hamudi kutendeuka here? Hamudi kubuditsa michero yekutendeuka here? Ngwarirai. Zvikanzi wakaenda kumba kwake akakumbira zvokudya vakamupa akadya. Ndinovimba kuti zvaakanga akudya apa ndicho chingwa chakabva kudenga hanti? Anga asadye chingwa chani? Chadhiabhori. Chingwa chadhiabhori chaakadya paye akanobhinya mukadzi wani? WaUriya muHititi. MuHiti. Chakanga chiri muna Dhiyabhore chakabata simba pamusoro pake. Akatanga kuita mufungo wekuda kuponda Uriya wakanga usina kumutadzira. Atadzira munhu, akutsvaga kumuponda pamusoro pacho. Kudzamisa gravity. Gravity ndiyo yandiri kutaura ipapo. Kudzamisa kwechivi chaDhavhidha. Chivi chaDhavhidha chakaperera ipapo here? Hachina kuzoparadza mhuri yake here? Ndizvo zvibereko zvakabuda pachivi chaakanga aita. Pakabuda ndufungani mukati memba yaDhavhidha. Amunoni akatsogodzera hanzvadzi yake Tama wakanga ari wedumbu rimwe chete nani naAbsalomu. Absalomu akauraya Amunoni akatsvaga kuuraya baba vake nokuparadza umambo hwavo. Soromoni akauraya ani? Akanga ambotora ukuru baba vake anga achiri mupenyu ainzi ani? Muri kuona kuti pfumo harina kuzobva pamba paDhavhidhi zvakanga zvataurwa naJehovha. Uyezve kana Jehovha ataura, mazwi ake anoitawo sei? Anouya pakupfuura. Ko munodireiko kuisa pfumo pfumo mukati medzimba dzenyu? Muchiita zvinyangadzo zvezvibereko zvakashata sechibereko chaDhavhidhi ichi nokuzvisimbisa nekuda kutraya kuzvivharidza nekuenda kun'anga muchiti aiwa mamhepo ngaabve patiri ngaaende kune dzimwe dzimba. Vanhu vasina mhosva vamuri kuurayisa sana Uriya. Kana iwo kana uchida kuti ngozi ibve pamba pako inopinda muimba yehama yako. Hauna kuita saDavid akaurayisa Uriya here? Hama dzangu tendeukai pachivi chenyu ichi. Musajairira kuisa maoko enyu pazvinhu zven'anga. N'anga haina kutombonaka. Ingakupei midzi kuti urapei, mangwana inokupai huroyi kuti muroye vamwe. Nyangwe nevasina mhaka nemi. Ipapo varanda vake vakati kwaari, Ndokudiniko? Vhesi 21 Achiri mupenyu makazvinyima zvokudya mukachema mwana, asi zvino mwana wakati afa, mukasimuka mukadya zvokudya. Iye akati, Mwana achiri mupenyu ndakazvinyima zvokudya ndikachema, nokuti ndakati, Ndianiko ungaziva zvimwe Mwari ungandinzwira tsitsi, mwana akararama hake. Ah, ndokuenda kun'anga ikoku kwatinotaura. Asi at least kana tichinzwa Dhavhidhi, murume wakanga wakanaka kupfuura isusu, kana tichinzwa Dhavhidhi achitaura, tinoti kurevurura chi zvivi zvake, aziva kuti mhosva iri paari haizi pai pane mwana, asi mwana chivi kai, chibereko chechivi ichi. Zvakanga zvisingaite. Mwari akangotiratidza ipapo example yematongero aanoita kana isusu tichida kuti chivi chirarame. But anyway ndizvo zvatiri kuita izvi sezvandataura pamusoro penyaya dzengozi, panyaya dzekutumira mamhepo kune dzimwe mhuri dzisiridzo dzakatadza. Asi zvino wafa hake, ndichazvinyimireiko zvokudya? Ndingamudzosazve here? Ini ndichaenda kwaari, asi iye haangadzokeri kwandiri. Dhavhidhi akanyaradza mukadzi wake Bhatishebha akapinda kwaari akavata naye, iye akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Soromoni. Amen. Zvikanzi chivi chabviswa paimba yaDhavhidhi ka, muri kuzvinzwa? Dhavhidhi abvisa nguvo dziya, azodzwa namafuta, apinda pamberi paMwari, aregererwa chivi, abuda, atora mukadzi uyu anga atomumba make. Chivi chakanga chichisazokurisisa kana dai akaregedza mukadzi uyu achienda kuti chinoita chifeve zvake munzira dzemumisha. Asi akatoona kuti chakanganiswa chakanganiswa, regedzai ndichitogadzirisa. Mukadzi akachengeta zvake. Ndo maitiro aMwari iwawo ekuti chivi chako chirambe chiri pameso ako nguva dzose. Zvikanzi mwana akazvarwa apa ndiye akadikanwa naMwari, ndiye Soromoni. Mwari ari kuita seiko? Aiwa, Soromoni haana kudikanwa Mwari. Uku kutorobwa kwakaita Dhavhidhi uku, kurobwa. Muri kuona zviri kunzi akadikanwa naMwari ndiko kurova kwaMwari. Soromoni changa chiri chipo kuna Dhavhidhi kubva kuna Mwari pamusoro pekutadza kwake. Vana vake vaifanirwa kunyatsobata ushe mushure make vakabva vasudurutswa vakanzi imi muchibvai apa aDhavhidhi watondikanganisira kudhara. Ndaifunga kuti Sauro aiva mutadzi asi uyu Dhavhidhi ah, anenge atori wese. Regedza tichiisa Soromoni. Soromoni akapuhwa ungwaru akaita kunge anoshamisa panyika asi akapedzisira pakuita sei? Umambo hwaDhavhidhi hukaita sei? Muri kupaona? Saka tingati kuropafadzwa here kwaDhavhidhi? Iye akamurirwa ushe hwake hwachekwa napakati. Kwakanga kuri kurobwa naMwari, chakanga chisiri chipo Soromoni. Chipo zvacho, asi chipo iri chi iri shamhu. David akanyaradza mukadzi wake Bhatishebha akapinda kwaari akavata naye, iye akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Soromoni. Iye akadikanwa naJehovha. Zvanzi Jehovha anga akamutarisa kuti panyaya yaUriya paya paya handisati ndakukanganwa. Uyu munhu ndiri kumuda. Jehovha akatuma shoko nomuromo waNatani muprofita akamutumidza zita rinonzi Jedhedhaya nokuda kwaJehovha. Asi yati pane zvibereko zvakanaka zvandinofanirwa kutaura pamusoro pazvo pa 3 minutes idzi. Abrahama naSarai. Abrahama naSarai vakanga vasina mwana. Mwana akabva kuna Jehovha akava wakaropafadzwa waJehovha. Ndiye gondobwe rekutanga pasi pedenga mukati meimba yaAbrahama. Ishmaeri wakaiswa parutivi naHaga, mwanakomana waHaga. Zvikanzi uyu ndiye wandinodawo. Isaka ndiye akanga akadikanwa naJehovha. Asi handisi kupupura zvakawanda pamusoro pevanhu ava, asi da kuti muzongozviverengerawo. Erikana naHana. Erikana naHana vakanga vasina mwana, asi vaidanana. Zvikanzi Erikana aida mukadzi wake chaizvo, Hana, nyangwe zvake akanga asina mwana. You see? Chibereko chakabva ipapo chakanga chiri aniko? Chibereko chokururama. Samueri mutongi wavanhu vaIsraeri wakazova mutongi wekupedzisira madzimambo asati apinda, Sauro usati wapinda. Totarisawo Manoa nemudzimai wake vakanga vasina mwana. Havana kuenda kun'anga vakanotsvaga mwana. Ngirozi ndiyo yakavapa mwana. Mwari ndiye akavapa mwana. Vakabudisa mwana akanonzi aniko? Samsoni mutongi wavanhu vaIsraeri. Munhu akanga ane simba guru. Muri kuzvinzwa ka hama dzangu? NdiManoa. Chipo chakanaka chinobva kuna Jehovha. Zakariya naErizabhete vakanga vasina mwana asi vakanga vari vanhu vakarurama pamberi paMwari. Vakanga vatochembedzana sezvakanga zvakaita Abrahama naSarai. Asi Mwari wakavapa chipo. Wakavapa chibereko chokururama kwavo. Ndianiko wakapuhwa kuna Zakaria naErizabheti? Johani mubhabhatidzi. Wakaparura nzira yani? YaIshe wedu Jesu Kristu. Ko ivo Maria naJosefa pachavo? Havana kubuditsa here chibereko chatinonamata nanhasi? Nyangwe zvake akanga asiri mwana waJosefa panyama, asi ndiye akanga ari baba vake, baba vaIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo hatingakudzi amai tichisiya baba. Asi chibereko ichi chakanga chiri chitsvene kubva pakutanga, changa chiri chibereko chei? Chomweya. Chibereko chakanaka chinobva kuna Jehovha. Hama dzangu ngativavarire zvibereko zvakanaka zvinobva kuna Jehovha. Yativavarirei sekubhabhatidzwa kwatakaitwa nemvura naJohani pamurau kuti tive vakarurama tibuditse zvibereko zvinoenderana nekutendeuka. Kana tikabuditsa zvibereko zvinoenderana nekutendeuka, Mwari uchatiropafadza. Tikabuditsawo zvibereko zvinoenda nekutsetsenuka kwakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu. Naiwawo ndinoti ndagumira pano. Mwari akuropafadzei hama dzangu, akunzwirei nyasha. Amen. Amen.